Titi, you are welcome. May the good Lord bless you. So Judges 14 from verse 3. His father and mother replied, "Isn't there an acceptable woman among your relatives or among our people? Must you go to the uncircumcised Philistines to get a wife?" But Samson said to his father, "Get her for me. She is the right one for me." Verse 4. His parents did not know that this was from the Lord, who was seeking an occasion to confront the Philistines. For that time, they were ruling over Israel. Judges, his parents did not know that this was from the Lord, who was seeking an occasion to confront the Philistines. For at that time they were ruling over Israel. Manerano ndichada ndishumire pamusoro pa our title this Revelation Simba rechizaruko, the power of revelation Simba rechizaruko. The power of revelation Simba rechizaruko. His parents did not know that this was from the Lord, who was seeking an occasion to confront the Philistines. For that time, the Philistines were ruling over Israel. Nyaya inde mkomana unonzi Samson, anointed by God and appointed by God to deliver his people from the hands of the Philistines. Ndokubva aona musikana waakada kunzvimbo yainzi Timna, a Philistine girl from the land of Timna. Ndokunotaurira vabereki vake kuti ndaona musikana wandiri kuda. Get her for me as a wife. I want to marry her. Get her for me as a wife. Vabereki vake ndokubva vamuti aiwaka, pakati pehama dzedu kana kuti pakati pevanhu vokwaIsraeri washaya here musikana waungarore? Why are you going after these uncircumcised Philistines? Waenderei kumarudzi asina kudzingiswa, asina covenant naJehovha? His parents, I'm sure they were quoting the scripture from from Deuteronomy 7 verse 3. Do not intermarry with other tribes. So there was a law in Israel not to marry the other tribes. Sakapano Samson ati ndaona msikana kwa there was his parents did not know, vabereki vake havana kuziva, that it was from the Lord, who was seeking an occasion to fight against the Philistines. So the real issue, Samson hasuda kuroora, but now yataura ati get her for me, ave mukadzi wangu, I want to marry her. Bible ndokubva rati vabereki vake havana kunge vaziva kuti it was of the Lord, who was seeking an occasion to destroy the Philistines. Ndoda kuti panera nhasi tigone kuonesana kuti there is a difference pakati pekushandira Mwari uye nekushanda naMwari. Working for the Lord and working with the Lord, mastatement maviri akasiyana. Zachariah baba va John the Baptist vakaspenda much time working for the Lord as a minister, vachishandira Mwari muimba yaMwari. But there came a time yekuti vakavharwa muromo. And during that time, 9 months, muromo wakavharwa, vasisashandire Mwari, because he was a minister, he was a priest. Aifana kutaura kuvanhu achishumira. So akaita time yekuti angasaende papulpit, he was no longer working for the Lord, but guess what? He was now working with the Lord. Nokuti Mwari vane a special plan yekuti Zachariah abereke John the Baptist.
So Zachariah pa 9 months period yaakagara asiri kuenda pa pulpit, asiri kuseva all of the holies as a priest, he was working with the Lord to bring forth John the Baptist. So there are times there are people who can judge others, vanogona kujudge vamwe. Why? Because havasi kuunderstanda zviri kuda kuitwa naMwari. Vanogona kupikisa zviri kuitwa naMwari vakamira pashoko futi raMwari. Deuteronomy 7:3 inoti do not intermarry with other tribes. Pano Samson ati torai musikana wandaona kutimu na kuvaFilistia, get her for me as a wife. But statement iroro ranga rakaliga zvida kuitwa naMwari. Judges 14:4 yati his parents did not know that it was from the Lord, who was seeking an occasion to confront the Philistines. So the plan was to confront the Philistines. The plan was to confront the Philistines. Marriage aipo. Nyaya iripo, an occasion to confront the Philistines. But chataurwa chiri kuvanza chiripo. So the revelation now comes in pakuti zvawanzwa haisiriyo nyaya, but zvaligwa ndo nyaya. Yeah, Sister Cleana key, it's Deuteronomy 7:3. Deuteronomy 7:3. Do not intermarry with other tribes. Deuteronomy 7:3. Do not intermarry with them. Mwari akavapa a warning vaIsrael kuti musarore mamwe marudzi. Do not intermarry with them. That's Deuteronomy 7:3. Saka pana vabereki vaSamson, according to scripture, they are correct. But according to the revelation, what God is about to do, they are wrong. No challenge yataanayo. Zvakanaka kuvhura shoko. Zvakanaka kuvhurikawo kuti uite perceive in the spirit. Mwari vagone kukuonesa zviri kuitwa. The parents of Samson did not know that it was from the Lord. Yet they were quoting Deuteronomy 7:3 in order to do not intermarry with other tribes. So quoting the scriptures is not enough. Kana usina the Spirit of God or the relationship with God to know or to understand what God is doing. Zviri kuitwa naMwari unogona usaziziva, wotopikisa Mwari wacho nekuda kwezvaakataura. It's true. Shoko raMwari kana kuti Mwari haazvipikise. Nokuti apa Samson haasi kuda kuroora. Ataura statement yekuroora. But chakavanzika pakuroora kwake, it was from the Lord, who was seeking an occasion to confront the Philistines. That's where it comes in now, the power of revelation. Why? Kuziva chakavanzika pane zvataurwa. Kuziva chakavanzika pane zvataurwa. Haasi ese mashoko, haisi yese nyaya yekuti zvawanzwa ndo zviri kutaurwa. Ndofunga mukutaura kwedu mushona kune anonzi madimikira, kune dzinonzi tsumo, dzekuti dzinoda kutsanangurwa kuti dzinorevei, but patotaurwa kunzi akuruma nzeve ndewako. Nyaya haisi yenzeve, nyaya haisi yekurumwa. Ine chekuita neadvice, kuti munhu anokupa advice is the one close to you, or is a good friend, or is the one standing with you. Akuruma nzeve ndewako harisi statement rekuswera muchirumana nzeve. Asi ukazvinzwa pari kutaurwa zvekurumwa nzeve, but ukaziva zvazvinoreva haurumwe nzeve. So quoting scripture is not enough kana usina the Spirit of God. Kuvhura shoko usina kuvhurika, unoita upenyu hwevabereki vaSamson. Unogona kudzivisa zviruda kuitwa naMwari uchikota shoko raMwari. Unogona kudzivisa basa raMwari uchikota shoko raMwari. You can block the move of God or the work of God
whilst opening scriptures. His parents did not know. And guess what? Iwo Mwari havana kuenda kuvabereki vaSamson kunoexplaina kuti don't worry, hapasi kuzororwa munhu, kangori kadhiri kekungoti akaenda ikoko achida kunge ari kuroora vakamukanya obva atanga kurova vanhu. God was seeking an occasion to confront the Philistines. God chose to do so. NdiMwari vaigona kungoshanda baiginya Samson kungomuka achingondorova vanhu, but Mwari vakada a system away yavakasarudza ivo. But yaita sekunge hazvina Mwari kana kuti hazvina umwari. Why? Nokuti vabereki vaSamson vakamuudza mwana zvine chekuita necovenant. How come you are going to these Philistines? They are not circumcised. They are not our people. So they were right, standing on scriptures. They were wrong by not understanding what God was doing with the boy Samson. So we are living in such a times. You can sound correct to those who are spirit is working with God, while least you are working for God. Munhu ari dangerous, munhu anoshandira Mwari asingashande naMwari is dangerous in the kingdom. Munhu anoshandira Mwari asiri kushanda naMwari ari very dangerous. Why? Because anototsika pa scripture kawanda. But guess what? Working with God and working for God are two different statements. Kushandira Mwari nekushanda naMwari. Bible not we are co-workers with God. We are co-workers with God, which means we work together. But it's dangerous when you work for God and you don't work with God. And normally people, they respect a man who works for God. They don't respect a man who works with God. Zachariah for 9 months, haana kupiwa pulpit, haana kuparidza, muromo wanga wakavarwa. But pa 9 months ipapo, Mwari vaunza a breakthrough yekuti paberekwe John the Baptist anova a forerunner waKristu Jesu pa ministry yaKristu. He was now working with God. But unfortunately, akawana opportunity to work in the church. Paul actually saw, I persecute a church. In his mind, he was working for God. But paaka sangana nechizaruko, he was now working with God. Paaka shanda na Mwari, akaparidza Kristu. Paaishandira Mwari, I persecute a church. Aine magwaro nematsamba ari kubva kuvaFarisi. He was fighting the church. But akushanda na Mwari, he was standing for the church. So vabereki vaSamson itype yevatendi vasiri spiritually alert, vasingagone kuona zviri kuitwa naMwari in the spiritual realm, vasina a heart to perceive what God is doing. But vanoswera vachivhura shoko kuti apa hazvidai, apa hazvidai, apa hazvidai. It's true vabereki vaSamson. Samson haatenderwe kuroora vaFilistia. Ende ipapa apa haasi kunoroora nokuti shoko rati, the Lord was seeking an occasion not to marry, but to confront. Which means God was using love to fight the Philistines. Love was used as a weapon. Remember Samson, munaziri wa Jehovah, he was a Nazarite, dedicated to the Lord. Judges 13, verse 5, no razor may be used upon his head, because the boy is to be a Nazarite, set apart to God from birth. A Nazarite, just like Jesus of Nazareth. Nokuti Jesu paari kuuya panyika, nyika yanga yashata yaipa. But for God so loved the world, he gave his only begotten son. Kureva kuti Mwari vakava nerudo, vakashandisa rudo
to win back humankind, vanhu vanga varasika. Mwari vakati wina nerudo, for God so loved the world, he gave his only begotten son. Lord, God used love to confront the fall of man. So the same with Samson, who is a Nazarite, a shadow picture of Jesus Christ of Nazareth. He is also using love to confront the Philistines. So his parents were not aware. Vabereki havana kuziva. They were not aware that God is in it. Why? Because vainzwa zviri kupikisana nescripture. Yet zviri kuitwa naSamson zviri in line nemind yaMwari. Uye Mwari havazvipikise, shoko raMwari harizvipikise. But nyaya ndeyekuti ukashaya revelation panoita kuzvipikisa. Nokuti vabereki ava havasi kuziva zvoda kuitwa naMwari. Saka vari kuti Samson is wrong. Dai awana musikana kubva kumaIsraelites, haafanirwe kuenda to the Philistines who are not circumcised. Zvanzi washaya here among our people a girl to marry. Washaya here among our people the Israelites. For his parents did not know that it was of the Lord, who was seeking an occasion to destroy the Philistines. Apart from reading scriptures and studying scriptures, a believer must have a prayer life. A believer must have a heart that can perceive and see the things of the Lord, or understand the mind of God. Why? Because at the end, you can also unogona kumisa basa ra Mwari nekuda Mwari. Unenge uchitodawo Mwari zvakanyanya, but uchidzivisa basa raMwari riri kuitwa. And quoting scriptures. Kuti apa pari kuti don't intermarry, saka apa uri kuenda sei unotora muFilistia, so you are wrong. Just imagine, dai Manoa nemukadzi wake vabereki vaSamson vanga vari mapreachers, vaitosumuka kunoparidza kuti Deuteronomy 7 verse 3 inoti do not intermarry with other tribes. Zviri kuitwa nabrother Samson hazvisirizvo, and haasi Mwari, and is not a man of God. And vanhu vaitosumuka vatoti that's true because muri kuvhura shoko. So kuvhura shoko usina kuvhurika nekuziva pfungwa yaMwari, you can be dangerous to the kingdom of God. Working for God and working with God are two separate statements, and truly it means different things. Vabereki vaSamson dai vanga vari mapreachers, vaigona kusimuka nevhangeri recriticism and vane backing yescripture, and they were still wrong. Scripture inogona kubeka zvauri kuda uri wrong. His parents did not know that it was from the Lord, who was seeking an occasion to confront the Philistines. My Guru, thank you so much. You are welcome. May the good Lord bless you. Mukoma Frederick Mbiri, God bless you. Thank you so much. Rachel Mudzimba, you are welcome. May the good Lord bless you. So, you need to keep him siganzwe. You need to go for an occasion to stop the gospel. So, vabereki vaSamson, chavasina haisi knowledge yescripture, chavasina a heart to perceive. They were not connected spiritually with the move of God. That's why vari kuudza Samson kuti aiwa hatidaro. So it draws me to panguva yatakurarama now, yokuti wese ari kusumuka necriticism, he opens the Bible and he sounds correct, akakota scripture achitaura zviri against anyone, which sounds correct, and vanhu vanomubheka kuti uyu anovhura shoko, hatauri zvemusoro wake. Vanhu ava vakarasika vazive Mwari, onai paaverengapo. It's good to read the Bible, it's good to study, it's good to open scriptures, but are you open enough spiritually to perceive what God is doing, to know
the mind of God. Yekumbovhura Bible. Vaigona kutsura Samson vachikota scripture. Yet vari kutsura munhu ari kuita zviri correct according to God. Because Samson haasi kunorora. Plani iripo. Marriage yashandiswa as marriage iri kushandiswa as cover. The real move, the Lord was seeking an occasion to confront the Philistines. There are times ekuti Mwari vanoshanda nemunhu pa move it is so unique or it is so different pa setup yezvinhu zvakadyairwa nevanhu. Remember, Jesu paakauya panyika, that's Luke 19, wakaenda kumba kwa Zacchaeus. Zacchaeus was a well-known sinner. And Jesus went to eat kumba kwa Zacchaeus. Mark 14, Jesu wakazodzwa mafuta anonhuhwira ne a well-known prostitute. Chifeve chakazodza Jesu perfume. Vadzidzi pakati pavo vakataura kuti dai Ishe vaiziva munhu ari kuvazora perfume. There are times ekuti people who try to outsmart God nekuda kuona zvinhu nekutaura zvinhu sekunge vanoda kuzivisa Mwari. Vanhu muhana dzavo vakataura kuti dai Ishe vaiziva munhu ari kuvazora perfume. Only if you knew. Hear God, it's very dangerous. Because at the end, you hear the scripture, but you miss the revelation. Samson's parents were correct according to scripture. They were wrong according to the spiritual move that God was trying to do through Samson. Saka Bible rati his parents did not know that it was Ribasante Kalabosa Makatayandele Boshiata. People of God, hear me very well. There are times people are busy fighting each other. And they say very correct, and they are fighting each other. Battle iripo now. There could be somebody is lacking a revelation to a level. You could be quoting a scripture against a brother who is working with God. And the one quoting the scripture, he is working for God. Kuna ari kushandira Mwari. Kugoita ari kushanda na Mwari. So Samson's move is led by God. For God was seeking an occasion to confront the Philistines. So God had to use love. So vabereki vaSamson pavakanzwa Samson achiti pane musikana wandada, vakaona love iri out of the context. Vakati love haiite. Why are you going to these uncircumcised Philistine? Yet the love issue was a bait. For the Lord was seeking an occasion to confront, not to love, not to marry, to confront the Philistines. But the system is being used is love. So abereki vaSamson vanogona kusimuka. Wotaiwa mwana wangu una Mwari hako akadani wako but uri kurasika. Because Deuteronomy 7:3 inoti, do not intermarry with other tribes. And people vasiri kuzivawo zviri kuitwa naMwari through Samson vanogona kumira nevabereki vaSamson. What is tiri church isingatenderere and chese chiri wrong tinochiconfronta and we quote scriptures to prove that so and so is wrong. It's good to open scriptures, but the best you need to do is to be opened spiritually to perceive and see and hear what God is doing. Because you can also stop the move of God by opening scriptures when you are not open in your spirit. Mwari vanogona kusarudza kushanda neimwe nzira kwete inopikisa zvavakareva but yakaputira zvavakareva zviri mukati. Samson haasi kuzotenderwa kuroora but asimudza nyaya yekuroora akatoperekedzwa.
And remember, along the way, he met a lion. Shumba ikabjoa against him. He's in the move, Yamngari, the right move. But he came across a lion that roared against him. Zvaita sekunge paigonotsanangurwa kuti mazvoonaka kwaari kuenda kudiwe naMwari akutenderwe. That's why he's facing challenges. How can a lion roar against him kana ari right move yaJehovah? People of God, hear me very well. Vanhu vanoda kunamata kana kuti kuopareta mukingdom yaMwari vakaisa Mwari mubox rezvavanotenda. Outside that box havatende kuti Mwari angaite zvinhu izvozvo. Vanhu havana an open mind yekuziva kuti Mwari unoshamisa uye Mwari vanoita sekuda kwavo. Vane pfungwa dzakangoiswa mubox kuti aiwa Mwari anoita so oita so oita so. Yet Mwari waunoziva, chidimbu cheumwari chaunoziva, iye anoti, behold, I'll do a new thing. He can do new things. Ukaona uchiti une unoziva Mwari, otherwise you are just trying to say kuti une chikamu chaunoziva muna Mwari, nokuti haugone kuziva Mwari with your mind as human, semunhu. Kuziva Mwari pazvese, kupedza kuziva Mwari kuti right, now I know God. Ukaona une zvawaziva muna Mwari, chidimbu chawatenderwa kuziva. God can do new things. Samson, from birth, wakasarudzwa naJehovha. But vabereki vake vari kuti hazviiti. Why? Because vabereki vake vane scripture yavakatsika. Or else vane history dzavakamboona kuti paisimuka vanhu vachirwa nevaFilistia, hakuna munhu waMwari akamboti ndanorora ikoko nadamusikana ikoko. So there are times ekuti reasoning yavo apart from the scripture iri shaped by history. Vane kanororondo. I'm sorry, network hedu my one, but anyway. Exodus 13 verse 17, and the Bible says, when Pharaoh let the people go, God did not lead them on the road through the Philistine country, though that was shorter. For God said, if they face war, they might change their minds and return to Egypt. So God led the people around the desert road towards the Red Sea. The Israelites went up out of Egypt armed for battle. Scripture inotaridza kuti kwaiva neimwe nzira yaibva kuEgypt ichienda kuKenani yaigona kuavoida Red Sea. Remember, vanhu vachiri kuKenani pavakatevera Joseph vachiva kuEgypt, hatina kunzwa Jacob nevana vake vachikrosa Red Sea. Vakangouya kuEgypt using another way. So which means road iri kushandiswa nevana veIsrael this time by Exodus. Bible rati God did not lead them on the road through the Philistine country, though that was shorter. Kureva kuti pane nzira yanga iri shorter neimwe yanga yakareba. Mwari ndokubva asarudza kufamba nevanhu nenzira yakati rebei. Yeti Mwari mumwe chete, Mwari waIsraeri, akatendera Israeri Jacob kubva kuKenani achiuya kune mwana wake Joseph kuEgypt, haana kushandisa the long way, akauya ne shortcut. Dai vanhu vakararama nehistory vasina the mind or the heart inogona kuita perceive what God is doing,
vaigona kurwa kana kunetsana naMozisi vachimuti isusu madzibaba edu paakabva kuKenani achiuya kuEgypt havana kuenda nepaRed Sea, havana kushandisa rodhi yakareba yauri kutishandisirai. There is a shorter way. But Bible rati Mwari haana kuvatendera kushandisa a shorter way, which means there was a shorter way. And dai vari vanhu vanorarama vari too much muhistory, vaipikisana nemafambiro avanzi vaite naMozisi, vaipedzisira vakukontrola Mozisi kuti oda kungotitenderedza pane road yeshortcut iripo. Vaiteera shongwe yegore. So I want you to understand this. Zvoreva kuti Mwari vanogona kufamba nemumwe munhu kuenda ku same place but using a way that is a bit longer. Mumwe ofambwa naye woenda ne a way iri shorter. Reason yapiwa pano Mwari vati, for God said if they face war they might change their minds. Kurati Mwari vai understand their minds. Mwari vaiziva pfungwa yevanhu vaaburitsa muEgypt kuti yakasiyana nepfungwa yevanhu vari kubva kuKenani vachienda kuEgypt. So Mwari unotidana takawanda nekuda kwebasa rawo mukingdom, but mumwe nemumwe une mafungiro, une kulevel yekunzwisisa nelevel of faith iri different kubva kune mumwe. Saka kana wakuoperata mukingdom, some they can take away that is quicker, some they can take away inotenderera. Vese vachifamba vaina Mwari vachigaidwa nemweya mutsvene, but vamwe vanoenda ne longer way, vamwe vaenda ne shorter way. The difference hakusi kushaya Mwari, the difference is the type of man that God is using. So Mwari vakashanda na Samson vanotaura zverudo, but vakashanda na Gideon hapana nyaya dzerudo, kungoenda mukembe yemaMidhiana fight yototanga. Kana vachishanda na Gideon havanombotaura zvekuti tsvaga musikana akanaka kuvaFiristia. Kana vaina Gideon, he is just empowered to go and start a fight. So ukatarisa kuoperata kwaMwari na Gideon, woda kuzvikompare nawo kuoperata kwaMwari na Gideon, you miss the mark. Or else unogona kukriticize mumwe or respecta mumwe. People of God, hear me very well. Mwari unogona kuda kushanda nemumwe wedu pano nhasi, but not using the way iri shorter, but using the way inotenderera. Saka vakambofamba neway iri shorter, vanogona kugadzika munhu wepasi omuti road iyo haisiri iyo kuzvitenderedza mahara, there's a good way iripo, a shortcut. Yet mindset kana iri different, even mushortcut macho mune danger yekuti anogona kudzoka back. Zvanzi Mwari haana kufamba nawo nenzira iri shorter, nekuti waitoziva kuti mindset yawo haisati yaibva pafaith nekukura, they can go back to Egypt vasangana nevaFiristia. So God has to use a way iri a bit longer. Kwete nekuti Mwari haagone kana kuti hazive road iri shorter, yaitozikanwa. Mwari vakaiavoida nekuda kwetype yemindset yevanhu vari kufambwa nawo. People of God, hear me and hear me very well. The challenge in our midst today, in the body of Christ, a lot of people are quoting scriptures and they are missing the move of God. They are quoting scriptures to criticize the work of God. People of God, hear me very well. We are living in dangerous times. Yekuti kune vanhu vari kutodziviswa kuti mabasa raMwari. Achitovhurwa mascriptures, munhu achitooneswa kunzi aiwa tifambe seo tofamba so. Kana ari Jacob anova Israel, kana achiuya kuna Joseph haashandise road inoshandiswa naMoses achibuda nevana vaIsraeri kuenda kuEgypt. Chiripo imindset yavo uye nezvikonzero. Ukatarisa, there was also a special reason sei Mwari akashandisa the way yaakafamba nayo nevaIsrael. Why? Because God is prophetic. He knows yesterday, he knows tomorrow, he knows today. Mwari vaitoziva kuti the Egyptians will follow these guys.
And the only favor ichaitirwa vanhu ava ndeyekuti the Egyptians will be wiped away paRed Sea. So vaifanirwa kubuda vofamba neroad inovasvitsa paRed Sea. Why? Because the Red Sea was part and parcel of the plan of God to wipe away the Egyptians. Vakaenda neway iri shorter isina Red Sea, vanobatwa, kana vabatwa vanodzorerwa back to slavery. So way iri kushandiswa naMwari apa iri prophetic, nokuti Mwari vanoziva zvichaitika after. That's why Mary paakashaya room, that's Luke chapter 2, pekuberekera mwana, God was also preserving mwana iyeyo. Nechikonzero chekuti pachauya Herod achiuraya vana, achidambura vana musoro, achiuraya vana vane 2 and below, that's Matthew chapter 2. Chichaita kuti aregere kuwana Jesu nekuuraya Jesu haasi mudzimba dzinoberekerwa vana muzvipatara nedzimwe dzimba, ari kumenja. So resistance yaMary muBethlehem yekushayiwa room was part of the blessing yekuti chaabereka chigone kusurviva. But unoziva mumindset yedu ndeyekuti kana washaya pekuberekera mwana unotanga kupinda muprayer wodeclare wodi inzwa. Ignorance haisubstitute kwene prayer. Unofanirwa kutsvaka ruzivo. People of God, hear me very well. There was a shorter way to make Canaan, but God chose the long way. Why? Nokuti vaiziva the mind yevanhu vaaburitsa kubva muEgypt. But vanhu ava vakambobva ka generations before, vakabva kuCanaan vakatiza nzara vakauya kuEgypt vachitevera Joseph. Havana kucrossa Red Sea. Hapana pandakanzwa the brothers of Joseph achicrossa Red Sea. Hapana pandakanzwa Jacob kana kuti Israel achicrossa Red Sea. But there was another way. Sekutaura kwaita shoko raMwari kuti God did not lead them through the land of the Philistine country, though it was shorter. It was shorter, but God had to take them through a different way. Isiri shorter. Nekuda kwemindset yavo. But vachienda neroad yakareba kudaro inotenderera, God was leading them. Shongwe yegore yanga iripo, distance yakakura kudaro. I don't know whom I'm talking to. Unezva waitarisira kuti dai zvaitika panguva ino nekudii, but hear me very well. God is still leading you. God is on your side. Zvingatore hazvo nguva, zviri nani zvikatora nguva uri right track una Mwari than kuti zviite a shortcut and you head on nema Philistines and you are back again in Egypt. Zvinogona kureba. Koita vanhu vanouya tukudzota kana uina Mwari pane nzira iri papa, Mwari dai vakuendesa nepapa, vamwe vakafamba nepapa pane kudii. Life yako haisi photocopy yemwe munhu, ministry yako haisi photocopy yemwe ministry. You are unique. Ministry yako haisi photocopy yemwe ministry. Not, there was no need for God to call you. Kana ministry yakaiswa mauri ichiexista zvichiitwa nemwe munhu, there was no need. But chakaita Mwari kuti vafambe newe vakudane is for a different, a unique reason. Saka zvako zvinogona kutenderera, zvinogona kutora nguva, and God is still leading you. Vamwe vakafamba neshortcut vakakasika kusvika kwavaienda, but thank God, God is leading you. Why? Because zvinokutevera iwewe zvinoda road yauri kushandira yauri kufamba nayo. Zvinotevera vana veIsraeri zvinotoda vafambe nered inoenda nepaRed Sea. But zviri kutevera Israeri nevana vake vachiuya kuna Joseph, hapana chaivatevera, vaitowinga Joseph. So vane zvinovatevera vakasiyana nevanhu vasina zvinovatevera. I'm sure you can hear me now. Jacob kana kuti Israel nevana vake pavakabva kuCanaan vachipotera kuna Joseph kuEgypt patime yefamine, hakuna chinhu chavaita chaivatevera. So vakafamba neshortcut neroad inoavoida Red Sea.
But ava vari kubuda muEgypt, vari kuteerwa nemaEgyptians, the road must be different. I don't know whom I'm preaching to. Zvako zvakasiyana nezvaningi. Why? Nokuti zvinokuteverai zvakasiyana. Kwamakabva kwakasiyana. Kwamunobva kwakasiyana. Zvinokuteverai zvakasiyana. Zvemumwe zvikakasika, don't get offended. Usanetseke, life yako haisi mucompetition nemwe munhu. Continue to trust and believe God. Why? Because pane zvinokutevera zvinonida road yauri kufambiswa nayo. Ukapinda mushortcut nevamwe, iwe une zvinokutevera, unonobatwa. Wada kutopinda muKenani, unoona vaIjipita vakubata zvakare wadzokera. So trust the way that the Lord is using concerning your ministry, concerning your life. He is so faithful. Trust the way that the Lord is leading you through. Vamwe vangataura zvavanotaura zvako zvanonoka, unonamata wani, hapana chiri kufamba, vamwe zvedu zvatoita, just look at time. Don't look at time. Look at Jesus, who is the author and finisher of our faith. Tarisa kuna Kristu Jesu. Road iri kufambwa neyo nayo. Mwari unoziva sei akufambisa muroad iyoyo. Kune zvinotevera upenyu hwako. Zvida kuitwa wipe away paRed Sea. Vamwe pavakauya uko vakashandisa a shorter way, hapana zvaivatevera. So don't waste time comparing yourself with others. Trust God. Believe God. Inzwa, unozati hakuna chinonyanya ofenda sekuti ari kurwa newe kana anokurwisa anenge akatomirawo pascripture. Kuti aiwa kana uina Mwari zvinodai, kana uina Mwari zvinodai, ona ninga akaitirwa zvakati, ona ninga akaitirwa zvakati. Zvakanaka kunzwa matestimony evamwe, but zvakanakisa kuziva zvoda kuitwa naMwari muupenyu hwako. Why? Because life yako haisi photocopy yemwe munhu nevamwe. Bato rawinaro muupenyu hwako rakasiyana nebato ranga riri muupenyu hwaningi. Although ese ari mabattles, but pane chakasiyana ipapo. That's why David akapiwa hembe dzekupfeka auya kuzofesa Goliath naSaul, akaramba kudzipfeka, akadzikumura akadzibvisa, akanoti I'm not used cooperate in this kind of dimension of clothing. Ndo hembe dzekuhondo, but akaramba. Why? Because David nyange ari kufesa Goliath iri hondo, but ari kurwa from the spiritual understanding. Uyu anga achirwa from the physical understanding yake, kuti I need protection, I need amari yakadai. David ari kuunderstand from the prophetic view, from the spiritual understanding. So it's different kushandira Mwari nekushanda naMwari. Munhu akashandira Mwari anokota scripture, but asiri kuita perceive what God is doing. Because zviri kuitwa naMwari apa, Mwari havapikisi, shoko raMwari harizvipikisi. Havatenderwe kuroora vaFilistia, ma-circumcised Philistines. Yes. Samson akaroora here? Haana. Pese paaida kuroora vainetsana, vaimukanya, obva atanga kurwa hondo. That's why Bible wrote the Lord was looking for an occasion to confront the Philistines using a system in love. Matthew chapter 4. Not even the devil can quote scripture to create problems. Even the devil can quote scripture to create problems. So quoting scriptures is not enough. Kana usina a heart to perceive what God is about to do. I need to read that one. Matthew chapter 4 verse 5. Then the devil took him to the holy city, made him stand on the highest point of the temple. If you are the Son of God, he said, throw yourself down,
for it is written. Without one point, this temptation. He took him to the holy city at the temple. But battle ye church, battle ye body of Christ is quoting scriptures on the wrong platforms. And vasiri mature vakangonzwa kuti pana avhura bhaibheri panharo dzavari kuita vanoti uyu avhura right because uyu haatauri zvemumusoro wake anovhura shoko achitsigira zvaari kutaura anovhura shoko. The devil wakacreata temptation iri biblical inokota scripture. Psalms 91:11 and 12 ukaiverenga inotaura pamusoro pekuti haatendere tsoka yako kurevera padombo anchatuma vatumwa kuzokugama. That's why the devil ati, if you are the son of God, he said, throw yourself down, for it is written. Even the devil can quote scriptures to create problems. So quoting a scripture is not enough. Why? Because quoting a scripture, unenge uri pa same platform, even na devil can also want a revelation. Why? Because you can create a temptation, a problem, using the scriptures. A lot of problems are there now in the body of Christ because of some kind of preachers who quote scriptures. And those who are not mature in the things of the kingdom, vanongoya kusaidi kwemunhu avhura bhaibheri kuti ndizvo avhura apa paramba, avhura hazvisiri izvo apa pari kuramba. Saka the devil akaona kuti to deal with church people, kana wakuda kuita temptation yepachurch, problem yepachurch, vhura shoko, kwete kuvhara, vhura. Ukarivhura ko vanhu vasina kuvhurika vanoita zvawataura. Ipapa the devil kana ati, for it is written, he will command his angels concerning you, and they will lift up you up in their hands, so that you will not strike your foot against the stone. Zvanzi haungareveri tsoka yako padombo. And Jesus answered, it is also written, do not put the Lord your God to the test. Jesu waita perceive in the spirit. Ndokubva waona kuti chiri kugadzirwa panapa itest. Testing the Lord. Jesu anorambirei kuita zvanzi it is written. Kurati zvirimo, the devil is not speaking out of blues. He is quoting Psalms 91:11 and 12. It is written. You will not allow your foot tsoka yako kurira padombo. Saka svetuka. Haana kusvetuka. Yet it is written. Haana kusvetuka. Yet it is written. Usangosvetutswa nokuti zvakanyorwa. Haisi yes, haisi amen, haisi ipapo nokuti zvanzi zvakanyorwa. The devil akada kuataka church anovhura bhaibheri achivhurira vanhu vasina kuvhurika, vasiri mature spiritually to perceive what God is about to do or what God is doing. Chaos yese mumazuva atiri kurarama now ndeyevafundisi ende richivhurwa. Ende vasina kuvhurika nevasiri mature vachinzwa kuti uyu ndiye ana Mwari uyu because anorivhura mani. Apa temptation ine chekuita neBible haitwe kunze, haitwe mugomo, haitwe mudesert. He took him to the holy city, stand with him on the highest point of the temple. Pachurch ndopakanzi naSatani pano hatitaure zvekure, totanga tavhura todonhedzana. It is written, chijump. So a written word without revelation can be a temptation. A written word without revelation can be a temptation. The devil himself akarivhura akati nanditi zvemumusoro mangu ndovhura, ndokubva avhura panotyora makumbo. Jesu ndokubva aramba kusvetuka.
The Bible is a spirit word. So you need the Spirit of God to hear it. You need the Spirit of God. Mweya wa Mwari ndiwo unokubatsira kunzwa shoko raMwari. Why? Because nepfungwa dzako nekufunda nekuziva kwawakaita rinonzwika. But kunzwa chakavanzika pascripture, it's a spiritual thing. So the parents of Samson did not know that it was of the Lord. That it was of the Lord, who was seeking an occasion to confront, not to love, not to marry, to confront. But the process was love. The purpose to fight or to confront. So there are times that criticism nekunetsana kweso vanhu vari kufaitana pa process. They are failing to see the purpose. Jesu achienda mbama Zakeo, that process, that move was not good to the Pharisees, but the purpose for that guy to be saved. Jesu ari mbama Zakeo akati salvation has come. Purpose ya Jesu kuenda mbama Zakeo ndiye kuti Zakeo atendeuke for him to be saved. But vanhu pavakaona Jesu achienda kumba kwa Zakeo, vakangomuona achienda, havana kuziva chiri kuenderwa. Purpose. Ukasaiziva unogona kucriticize process quoting scriptures. Process kuda muFilistina. Purpose to fight the Philistines. So ukasa understand purpose, you waste time fighting the process. People of God, hear me very well. There was a shorter way to make Canaan, but God chose another way. Kwete nekuti Mwari havana simba rekudzivirira vanhu vavo. But shoko rati Mwari waiziva the mindset of the people. But if they quickly come against the Philistines, they will think otherwise. They will go back to Egypt. People of God, hear me very well. We are living in such dangerous times. The church is fighting another church. Ava vari kuvhura, ava vari kurivhura.